David. Uripo? Aiwa, tinani. Ari sei malevels? Ah, malevels tingodaro 1 1 1 1. Ah, bira drink inyasouya handiti. Aiwa. Hata ndakaroora kana ndakakuzoita na blipo. Ah, ndakapinda 1.5 ndikati ah mfana wangu akura manje. Aiwa. Ndokutosanitsane nehama. Plus futi hanzi rukanga heavy zvekutoti chi ndowaidaro ini handizi ndingotaura zvandakaona. Aiwa, ndozvinozoitwa mazuva ekutambo ni ndakasimba. Ndizvozvo. Saka usina kusimba mazuva ano? Aiwa, zvapakati nepakati. Wajairira. Wajaira. Aiwa, inotambira. Eka. Saka nhumbu yane mwedzi mungani? Hapana nhumbu ka? Handisiziva, ivo vacho havasinyatsozivawo. Vachazochifambira kumatest. Saka David graft ribo zvaro. Aiwa, graft ribo ndapana chimbobva kutopedza rimwe rachitoita. Handiti. Ndagara monasi saka nezvione ndachaisa. Kuti andakufa kuti ngoro yakabiwa kafuti yambetwa nemfesi wako awazoti wakazvitenga inyaya. Aiwa, mazuva ano takuloka mazuva ano. Angoitwa iyoyo takava tatongopiwa makiyi ongoti pese patinodii dzinenge dzakatolokwa. Yanga yajumbude. Ndijumbude. Unofesa kuna 40. Kuna 40 ndizvozvo. Tee tingodongorera zvine mumavhidhiyo apa tichinzwa zvedu hari ichitakirwa nekuona bhido. Tese appointment yekukuona kana kana patomorrow kana Wednesday. Aiwa. Unosiya tombonyatsogara bhido yandizvo. Aiwa. Madhama ono atsvagira 1 liter nechicken ini iwe 1 liter nechicken. Ndizvozvo, haa ndizvozvo. Zvichinyatso ndizvo. Aiwa, ndokahwani kacho. But aiwa kuramba kabhiribo. Aiwa, hakusi kuramba, ndo yacho. Aiwa hakusi kuramba. Aiwa, hakusi kuramba, ndo yacho. Ah, bhiribo. Nhasi waita mari? Ha, ndaitwa mbichana, ndizvo zvinongoitawo mutemo wemuZimbabwe. Mutemo wemuZimbabwe ndoupiwo? Ah, ngoto iyoyo kanzati kanzati. Mari, waita mari bhiribo nemari iyo. Ah, nhasi nangowana 12 dollars. Chete. Chete ndoyanangotendera ndikawana. Ah, zviri nani. 12 dollars. Paunosvika Friday, Sunday, ha. Ya, zvoendano nemazuva. Haizi fixed ka yekuti 12 pamwe unomboita 20 waimbotaura. Zuva ndakatombowana 18, zuva ndakawana 18. Saka zviri kuita. Nhasi ndokuyati dzikei kusvika pa 12. Panhasi hauna kupfuura kane nhingi nequantum. Watenga? Ah, quantum inogara iripo. Haishaiwi. Aiwa iripo ha. Kozi mhuri yako ihombe kai. Aiwa ndizvo zvingoti. Mureke ane chimoko. Ane wapana 2 handiti. Awane kwaenda kugraft saya. Uri kungochengeta iwe iwe une chimoko chako. Eh. Kuti kana watenga chicken one unogona kupedza kana 3 4 days. Unoitwa kana 2 days. Chicken uri 2. Hazvisi toda inonzi mothers. Iya. Maprena mahombe mai matendomba. Anenge akatamisana. Vatu vataita 3 kana 4. Kwete tumo na ma2 tubhinikirikini. Mothers ko ana nduna ndo ana inowanikwa iri kwanduna kana kwaJoshua. Kwanduna sandadziona ndovanzodziona kuna 9. Toita mari mamothers. Mamothers ezvine zvapa 10 dollars. Zihombe. Iya. Apa 10. Heavy. Ah, maheavy. Roiko iripo zvaipa 10. Aiwa iripo ha itoripo. Pane imwe vhidhiyo yakanakidza so ndeyekudhara panguva Clinton Clinton yakayojeni kwako chi uchiri kurima baba wakazoti vanhu achimbobuda ichichida kutora mari uchiburisa vanhu vese mumba umo wadai wabva wazvivharira wabva wanotora yanga iri chenji here kana chichichizo yanga iri chenji mune sefe mumba menyu aiwa ipamba nemwana ndakangoiswa zvangu pasaidi ndichingonhongo ndichishandisa chinhongo ndichingoshandisa zoti bhesi harifanozikana nevanhu hatizi harifanongozikanwa nevanhu vekunze. Mukadzi anozondiona ndisipo anongonobata pamukadzi anoti anochengeta. Hayo bhiri unonyeba. Mukadzi haasi kuziva panochengetwa mari. Anoziva rimwe. But rimwe hariziye. Mukadzi akangabva arakidzwa bhesi rese. Aiwa, haazoziva pane rimwe rasingazivi. Ukanzwa afa asingazive bhesi? Aiwa, anenge achiziva makona. Oh, inogara pakasiyana siyana. Aiwa, pamwe panongori padhuze nepadhuze. Man bili. Saka unokwanisa kuwanisa mari mumba zvekuti mukadzi aone? Aiwa, mune mukadzi anoiona. Ibudisiro chena. Vanasikati vanogona kuita mukadzi. Aiwa, anowana mukadzi. Iyo bhiri uya waona anonzani? Uyu, Lazo. Saka vanonzanipa vanotaurira kangani. Haundiketeri bigwe. Zita manje. Togara tese mumba rimwe. Handizoziva manje mazita. Zoshoni. Ndinatoti mufesi wangu but haundikete manje. Aiwa, ndomboenda kuchiketa, but mazita manje tienda kumboita wakungorespectana respectana. Ndetwa Franco. Mr Franco. Ndetwa Bilbo. Kuti ukaona national akangoti Franco, anotomuziva. Alright, ndofara nekuziva. Haari mufesi wangu, ndokuziva still. Vangu hatizokangana bcause ndemu wangu anogara pamhira panonzi Franco. No, last time tatiri tese vanhu paitwa imwe video naMinox panapa last year, handiti? Last year. Aiwa, pamwe kumazita ukoko nguva inenge yambofamba, saka ndomboitawo ndichingokanganwa. Unomboita uchitambira kucomlas. Iwe haudi kuuya kucomlas kaiwe, ngoda kutambira area zine izvezvi, unombouya kucomlas. Aiwa, ndikaona kuuya navo ndinouya. Unongoti Minox atimaenda. Tomboenda kuLiquor Palace, tombononwa two. Eka. Ah, uda kuenda unonwa wawa? Zvirangaroisera zvinomwa. Anomwa were, ndikuigire whisky kamawe. Zvimwe wawa indotiwe madrinks. Komadhamu wabatiri unzi? Isatobata. Oh. Oh, haiwa, waita bhobhili. Aiwa, kawani kumadrinks edu acho ari kupiwa. Tsimura wacho asati asvika. Nayo. Kuzura zvazvifambese. Hanzi madrinks ari kupiwa umwe. Madzinzi ndiri kuita madzinzi. Aina kuti ndimodhombika. Autaura nguva. Hauna ndizochita manyame panga chiti chichenji kurenga yapera. Motsvagirawo billboy chidrink, handiti? Akutoida mari yacho. Two neotengerawo mainina. Billboy kazhinji kacho anenge aida mari yacho. Aiwa, chiro drink yacho. Ndokutsvaga mangwana, kuswera mangwana chai kuno. Aiwa, nindiripo. Chese fruit time chiona mwangu. Aiwa, ndiripo. Handiti? Ya. Aiwa, heavy. Abu. Kawani. Sharp.